Kune tsaona inotyisa yaitika pana Seke Road paUnyani Bridge iyo yauraya vanhu 17 apo rori truck yapwanya kombi. Ve-emergency vatambura kununura vanhu vange vavharirwa mugomba. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Njodzi inotyisa iyo yaitika kuchitungwiza nhasi mangwanani mumugwagwa waSeke paUnyani Bridge apo 30-ton truck yabonderana nekombi izvo zvaita kuti vanhu 17 vashayike. Vaona zvichiitika vanorondedzera chiitiko chinotyisa ichi vachiti kombi yange yatsikirirwa pasi perori, vanhu vange vachinzwika vachichema varimo vawira mugomba vachikumbira rubatsiro. Vanoona nezve-emergency kusanganisira maamburenzi vamhanyira panzvimbo iyi asi vanetseka kusunungura vanhu ava sezvo vanga vasina midziyo inorema senge makreni kana matow bars. 3 passengers vakuvara zvakaipisisa uye vaendeswa kuchipatara chiri pedyo. Vamwewo ndo vafira paspoti. Ndichazivisa zvichatevera. Ndinoti nematambudziko kune vashayikirwa.